Nyo wenye amunobvira maroro. Amsat maroro baba. Mune makore mangani? 20. 20. Chitsambura yuti muzobva azobve kukitchen kwedu adaiso chitsambura tezo. Kukitchen kwao iwo kwavanobikira vachiuya mukitchen maamai. Matinobikira isusu nekuti wakabuda mukitchen atibiki nawo. Wakange wanetsana kana kuti wakange wataudzana nemurume wavo. Zvawataura kuti aindibvunza kuti uri kubva kupi. Vata hanzi zvauri kundibvunza izvozvo zvabvepi. Hapana mumwe akuudza kuti ndandisipo panopamba. Obviously nditete saka ndakutenda unonetsana nawo. Saka ni ndo pawakauya. Wakatanga wakamira panze padho. Zvikanzi teteli maudza kuti chiba wakosta. Kurwa murume wavo hanzvadzi yangu ndiye anonzi Bawakosta. Ndikati kuudza Bawakosta kuti chii. Zvikanzi amusodza zvamaudza Bawakosta. Ndikati imimi taurai zvamaudzwa. Zvikanzi kutaura zvamaudzwa kuti chii handidi zvekujairirwa ba. Watotanga kutopopota paipa ndo patakatanga kutaudzana. Saka hanzvadzi yangu aripo pano akabva atobaya patakatotanga kutaudzana ipo akabva atotora foni bva atobaya record. Patotanga kutorekodha kubva pakatangira nyaya tinetsana kusvikira tizorwe. Maiguru bva wazouya wachitinunudzawo. Maiguru wakatosvika wachiti kuona Bawakosta chiko uneshuwa munhu mukuru wese uyu munganetsanirana nyaya dzisina basa. Saka Maiguru wakatosvika paya ndakabatwa musoro. Mushure mekunge Maiguru wasati wasvika Bawakosta akapinda mukitchen kubva panze paya paanga akambomira tichitaudzana tichipopotedzana bva apinda panze. Atoti hanzi saka ngatimamisanei kuti tione kuti mukuru nemudiki ndiani. Ndikati uyai. Ndopa wakabva wapinda iwo mukitchen. Watongosvika nekundibata musoro wangu. Saka iwo ndavapushira bva waita sewa gara pabench ini ndiri pamusoro pabench remukitchen. Tichikikiritsana paya. Hanzvadzi yangu ndopa akauya bva achitrai kuda kupinda pakati pedu. Makoti Bawakosta vakandihaka musoro wangu bva ndisiye musoro wangu zvikanzi handisi kumbousiya ndoda kutoti zvimabhuredzi izvozvo zvidambuke. Mukataza apa ndakaruka neshinda zvakatodambuka nekuseri kugotsuka. Ndopa ndakati ndakutokudhonza iwo zvenyu zvimabhuredzi. Saka iwo inini ndakandibata vachindidhonza musoro wangu ndakakotama kudai so. Ndopa ndakazowaruma panapa pazamu apo. Varamba vachindidhonza musoro wangu bva ndasiya kuwaruma pazamu bva wandiruma pachigunwe panapa. Bva wandirowa muromo wangu wakatomboita mazuva wakazvimba wakazviona. Handina hangu kutora picture kuti nditi ndokwanisa kubudisa picture kuti muromo wangu wanga wakazvimba. Asi wakatondirowa muromo wangu ndikatanga kutobuda ropa mumukanwa. Maiguru pacho pawakatouya wachitibata wachitinunudza. Ini wakatouya nemwana wamusikana. Wakati kochi ndakangoramba ndichiti tarisai muone Bawakosta achiti hanzi iwo wandiruma pazamu pangu. Ndikati tarisai muone iwo wanondiruma pachigunwe. Tarisai muone muromo wangu uri kubuda ropa. Handikamuona. Maiguru ndopa wakazoti inini ndiri kuona kuti muri kuda kuramba muchirwa stereki. Saka ndaakukusiyai. Ndidzokera hangu kumba kwangu nemwana wangu. Watoti kune mwana wamusikana noto wanga watibata. Mwana wamusikana anga abata inini. Iwo nehanzvadzi yangu mukomana. Wanga wabata Bawakosta. Maiguru wachiti Bawakosta endai mumba menyu. Hamunyari makaita sei. Shuwa kunetsana. Munongoti mainini wabva kubuda pano manje. Munotanga kunetsana nenyaya dzisina basa. Chii vanhu vakuru wakaita semi. Bawakosta fambai muende mumba menyu. Nokuti iwo wane bedroom ravo sine bedroom redu kwanorara. Watotanga kutoti Bawakosta fambai muchienda mumba menyu. Bawakosta vatotanga kutofamba achienda mumba mavo zvikanzi ndipinda mumba. Ndo zvakaitika. Asi pakatangira nyaya kuti tizorwe. Hanzvadzi yangu akakwanisawo kuzvirekodha zviri mufoni. Iwo pawakazotanga kutaurawo wachiti hanzi nateteli takarwa. Kwete kuti teteli wakandirwa hanzi takarowana. Asi iwo ndo wakatondipindira kubva kukitchen kwavo. Kuuya mukitchen mamai vangu matinobikira isusu. Mama wanga wasitoripo. Pazvakaitika nyaya iyi kubva payakatangira wanga wasitoripo. Mapepa enyu ari kupe kuwarawo kwamakaita. Uya ati ake anawo. Handina kuenda kuchipatara. Makangoshingirira iyi. Ndaingotowa ndiri pamba noti mukanwa ndo makabuda ropa muromo ndo wakangozvimba chete. Kuchigunwe. Hamuna kuchipatara ba. Maiguru tipei tinzwe. Muri Maguru pakuti chi? Ari pakati. Maiguru ndopi? Maiguru ndopi apa? Ndimi makapinda padziwa apa. Uko wamwene wari kupi? Ndimi wamwene uyu. Pamusoro vese vakuru muri panapa.
makurukota nemiwe Dare mambo. Inini ndingati matangira akaita nyaya iyi kuvana ava. Muroora wangu yanga akamira panzo ari kubvunza tete lii mataura makwe kuti chii kuna Bauposta. Zvikanzi naLizzy ina ndachandataura nani namukoma aba. Zvikanzi kunyepa Bauposta ari kundibvunza kuti usiri pamba udidini azviwana kupi ndiwe. Zvikanzi naLizzy mai guru mungandidaro henyu kuti ndindadini ndataura zvese izvozvo handisirini. Imimi Bauposta wacho ari kuti chii. Zvikanzi hanzi handisweri pamba. Zvikanzi mai guru kana iye nyaya kuti mabuda mukaenda kuchigayoka inini handina kudini handina kutaura namukoma aba. Asi pamabuda muchienda kuchigayo pamadzoka mamaendepi inguva izvozvi dzadza matu past 8 manheru. Mabva kuchigayo mamageza mamabuda hamutauri maiguru kuti muri kuendepi. Kokudzika mose mukadzi womunhu munei ndiri kunzwa nenzeve dzangu ndiri kumba kwangu handisati ndasvika baba. Ndikati vana ava hakutuka nokuchadini kuchapera. Ndapinda mumba mangu angu ndakatogara ndiri kubika mukicheni. Kamukomana kangu kadiki bva kauya zvikanzi mamai makagara vanhu venyu vari kukana uku. Ndikati kukana kudidini. Zvikanzi abudai munzwe noizi. Ndikati iwe taku nyama dzangu dziri kudini dziri kurwadza nosuda zvekufamba. Zvikanzi muri kugara vanhu vachakuwadzana. Ndabuda ndashingirira ndasvika mumba muya. Ndisvike murooro wangu akabata tete chii akabata tete musoro. Tete ari kundoteera mabhiredzi aya akadhonzwa ayaya. Ndikati chii kona mai Costa chii mukadzi mukuru tototi ndiwo uri pamba munhu mukuru wasara nevana. Zvino zvamuri kukana deso zvinoratidza chii kana village ikanzwa noizi yesei chirudzii mai Costa haukuri wakaita sei muroora. Chii kudai so unotadza kugadzisana nemwana here nyaya yenyu ndei. Zvikanzi da kutopedzerana nechechi da kutomumamisa chete da kumumamisa akajaidzwa stereki chapedzerana. Ndikati kana muri kutaura nyaya yekuti kumamisa inini handichadini handichakodzeri kuti ndikununudze kana maramba kununudzwa neni nokuti ndandatomununudza. Ndikati buda mai Costa uende kumba kwako tione kuti yani kuteera here kumba kwenyu. Mai Costa akaramba achita nharo ndichidhonzana naye mandasvika handizivi kuti ndakarovera pai mandasvika kurovera nehunoko nene apa ndarovera ndadonhedzwa ndiri kupushwa nevanhu vairi kwa ndiri kununudza ndadonhedzwa ndamuka iwe mai Costa chiko newe iwewe haunzwa wakaita sei mai Costa haundinzwa wakaita sei rudhera nokuti handisi mhaiwe panapa here mai Costa. Vandazogona kumudhonza kudai so vabuda kunze vabuda panze vatanga futi kudini kuhakana. Ndikati pangu vanzwisisa kuenda mumba make vatanga futi kurowana. Ndati mai Costa naLizzy maramba kununudzwa neni nekuti madhera kuti handisi mai wenyu ini ndakuenda mumba kwangu kana masara makana makuvadzana ini handisisipo ndakununudzai maramba. Handiti vaazongoti chii regai ndiende avaenda mumba kwake uyu vapinda mumba make. Ndingangodino mafambisiro akaita chii nyaya yacho. Mai wemunhu tipei nzwa muroora ari kubva kumusha kwake makadzinga muroora pamusha kwake instead yekuti adzingwe nemurume wake. Muroora ari kubva kumusha kwake kwaMarichera kwaakabereka. Pamusoro iDare vese vari panhu nevatungamiriri. Ini ndingangoti ndakasimuka iri Sandi ndikamusiya muroora wangu nevana. Tikatosenda totsvaga vamwe mai kuti munosara muchibatsirana basa namai nini kuenda kugadheni. Mai vanhu vandatoadana tikatoti mai nini uyai mai nini bva vauya. Mai nini ava ndivo vamunosara muchibatsirana navo chibasa inini zvandakusimuka. Zvakwamuri kuti muchati nhasi ndinoenda kugadheni kana kuti munoenda mese. Mai ava vakapindura vakatoti ini hadi kusiyana nani nambuya ava chete tichienda pamwe chete. Mai nini akati tinoenda pamwe chete. Vana vanoenda kuchikoro kana iye anoenda kuchikoro uyu bamunini vari kunzi vakanunudza vachona varipo panapa vanoenda kuchikoro. Saka mai vangu vari kuti ndokuti vanobatsirana basa namai nini kugara kwese zvavataura kuti ndakaudza vashandi kuti uyu haagari panapa chichi tinotsvaga vanhu vanenge vachiya vachidini vatinotogara navo vachiita basa. Toitaura kuti vaite basa mai nini vasafe nebasa chero ndiripo tongotsvaga vanodini vanotibatsira. Saka uyu mai uyu ndandati anopota achiuya achidzokera mumba kwake kunorara. Inini ubva ndabuda handina kusiya varipo vangasada kutombotanga vangasada kutotanga kushanda. Ndikati uyu kana asimuka uya kuenda kuchikoro ndopamunozoya muchitanga kuita basa. Saka uyu anga achiripo pandasimuka iri Sandi pandasvika kuHarare. Mangwana amandi ndopandakanzwa foni iri kusvika ichifonwa nauyu. Zvikanzi mama. Ndikati hoye. Zvikandanisa namakoti anomuti makoti nyange pakudaidza ndanisa namakoti vatakana. Karibva makana chirudzii. Zvikanzi ndo zvaitika sei ehe. Ndikati
ende zvakaoma zvambofamba sei zvikanzi kuti ndikutsanangurire zvinonetsa makoti pabva kumba kwake achiuya kotanga kutaura neni vakomana vangu vari mukicheni kwakwatodoka vakomana vangu vari mukicheni vabva vatepa kubaya foni regai ndikusenderei muzvinzwire zvaitika ndikamuti senda ndobva asenda bva ndanzwa paya ifoni yachona iripo takaidzima idi iri ukoko bva ndachinzwa paya mashoko mainini anzani teteli mauza kuti udii baba wacosta zvikanzi kumudza kuti udii kwakuti udii zvikanzi mamudza kuti kudii zvikanzi handina zvandambomudza zvikanzi ndimamudza kuti hanzi handisweri pamba ndononoka kudzoka hanzi machida tokumamisai kukofoniko zviripo semunhu ndandisipo ndogona kutaura nepasi ripo unokangana nokuti nyaya yacho yakareba mai imimi samai masvika tete nemuroora handiti makaitawo sei samai bozi tinotarisira isusu patsika dzedu dzechiwanhu kuti anosimudza uyu muroora uyu pamba paya murume wake akamupfimba handitika imimi mai natete namai guru hamuna simba rekusimudza muroora patsika dzedu dzechiwanhu saka makayananisawo sei masvika muchinzwa kuti muroora atiza zvese maaudio mapiwa umbowa hwakakwana wekuti ndo zvakaitika izvi maita sei samai wemusha imi zvadaro ndanzwa maaudio ayaya ndopandakabva ndachinini kune murume mashoko andiri kunzwa kumusha uku wamanzwawo here ekuti mainini vadini vakana natete wachona ndopakubva atotanga kundonitsanangura zvikanzi ini ndamubvunza kuti mai costa akanzi akabvunza zvisho anzi mai costa unoti ukabuda unonoka kudzoka unongobuda hautauri kwaunoenda unonga uchendepi unozvifambisa sei murooro nyibva ndipindura zvikanzi maudzwa natete Lee bva ndamupindura kuti haasiri tete Lee handiudza ndatodzwa nemumwe munhu zvikanzi ndiye bedza handiudza mandida kuti unopedzerana naye ndibva ndamupindureni kuti usaenda kunonesana natete Lee haasiri handiudza usatombonesana hako naye iye bva apindura zvikanzi mandida kutomendera ndabva ndatononesana naye mashoko ndaanzwa mama zvadaro gare gare ndakanonoka uyu paakandiudza ndakazononoka kumubatwa nonda handisina mari yekuti ndidini ndifone uko kodhura kukusouth kwachona zvadaro gare gare ndopakabva nditi murooro nyaya ari kundiudza kuti hanzi ndakuenda kumba ndakumboenda akati hanzoni ndakumboenda kuno kumba ndombonorapwa ndiriko ndichizorora handichibva ndamuti oraiti saka inini bva manzi izo makasvika semunhu wepamba imwe mwedimwe muridzi wepamba muchiona muroora wenyu handiti makabva kuharare mimi vamasvika muroora asipo handiti makaita action ipi samai wemusha masvika muroora ndasvika pamba makasvika rini ndakasvika iri Saturday yapfuura iyi last Saturday ndio yandakasvika ndichisvika inini vatatambira nhamo yemuzukuru akaroora kwanyarikowa anzani mbetsa mudhumeni akafira kuMozambique vataenda kwaHonda Sunday vatabuda vatati handei kobata maoko kwa baba nyarikowa ndo akaroora hanzvadzi yemurume wangu handei tobate maoko vandaenda namai guru vatasvika bva varonga tobuda rini bva vati vamwe vabuda nhasi isusu tobuda mangwana nawo vatabuda Sunday Monday vatabuda uko takaenda Sunday vatabuda Monday chipiri chitatu chishanu vatadzoka chishanu Saturday vandadzoka Saturday ndio yandaswera pamba vandadzoka ndiripo pamba uSunday ndiripo pamba Monday ndio yatazonzi ndandisipo futi tataenda unotambira mapfunde mbuya ndio vanotambira vatenda vanotambira mapfunde topatasvika chinzwa kuti kwaya mapurisa vaine masamoni ani ekuti Lisa akanesana namakoti asi aya ari matatu neani yenyu neamai guru neyemusikana saka ndina kwanda ndaenda ndinambotera muroora ndatotarisa kuti ndatosvika ndichibvunza ndati saka hapana haana kana mbotaura ndidzoka rini svikanzi haana mbotaura bati ndakakwenda kwandiri kuti handiri kudzoka
ndikata murume wachona akati mainini mataura kuti ndakumboenda kumba ndombonogara kumba ndichirapwa ndichizorora ndiriko andati ewe mba ndagara ndina kwandakaenda nangosvika ngugarawo mazuva mairi andaswera ndiri pamba. Saka nhasi nyaya yawo yakudare muri kuti chiini? Inini ndiri kuti kubva kumba kwake kwaMarichera imimo mamuri kunhamo mazuva mairi aya nhasi mauya padare. Dare basa rayo ndere kuyananisa vanhu ka kuti wawirirane. Dare hariparadzanise vanhu. Inini ndiri kuti nyaya ngaigadziriswe. Igadziriswe sei? Igadziriswe munhu adzoke kumba vanhu vawirirane nokuti nemurume havana kukana kana nena ndinokana naye akakana nani natete wake akakana natete wake chero murume ndingoti hapo murume ndakati ko ada kuti ndakwenda kumba akana newe here andakana natete wake akwenda kumba sei swanda handisuzoenda ngomuti chihora iti enda hako ndobva ndadzoka mumashure panga achitaura kuti vamwene vangu ndangoti unotaura kana wapuwa mukana wokunzi chitaura vamweni vangu vaiya kuma3 vachinoka handinambobvira ndakaita zvinhu zvakadaro zvokuti ndinoenda kunovanokera ndinenge ndichifurira ndichiudza mwana ndichimudaidza handinambobvira ndamboita zvinhu zvakadaro kunzwa motokari ichitinhirako handitomboiti zvinhu zvakadaro kana dai pane pekuti kana pano paine munhu wokuti tomiswa apapa zvonzi ndakazvitaura here zvonangana neni kana chichikwadzo kana chii ndinosimudza maoko angu kudai chero dai akatouya kubva kunyanga kana dai akaenda mabhanana ndo vanoti bamunitambira handibati pepa bhegi yavo handitobati pepa bhegi yavo handitombodaro kana nezuva 1 kutaura kudai kana pane pekuti tinoenda kana ndichinonongedzwa kuti amai zviri kupuwa naye ndiripo kudai ndinotenda inini ndingati ndakatanga kurohwa pekutanga wanga wasipo mama pechi2 pandakarohwa murume wangu akabva kunyanga faatopiwa huku mama wanochengeta huku mabroiler apiwa huku faatoisa vaisirwa mucardbox vasvika pamba faatimekosta huku ndikati aisai hachaiti kuti ndigadzire huku manheru anayi vatirega ndiperekedze vanhu pa15 ndikati ahora 8 reganisare chii ndichidzisawo sadza nemuro watabika ndinzwe mota yasvika 8 9 10 11 murume asi kuya kumba ndikandoti kuma9 ndakabva ndaenda pawindo ndione screen yefoni yakadi yakaflash odaiso but mumota muna vanhu vangani muna vanhu 2 ndopa ndakachitire vandanyepero ndenge ndabuda panze ndoda kuenda kurecess ndopa ndakaona murume wangu inini akagara namama wacho mumota vari kudiscasa mukadzi wako haazosuki haazodi murume wangu auya mumba iwe haususuka hausuteerera mama panapewe uri kuita mukonyo autonditema nesadza pe ndobva ndanzvenga sadza riya sadza varana rowako madziro zvikanzi urundinzvenga ndopakatanga kundirowa pai kundirowa ndikati it's okay ndopa ndakaenda kubedroom kwao ndikati mama ndarowa zvikanzi ainini zvekutaura handizvigoni vangondipa chinhingirikini chikamufota chavo vandarara mudining murume pforododo kunyatsa kutorara hope zvakanakisisawo uye mangwana makuseni kumuka kugadzirira kuenda kunyanga ndopa ndakazotorawo foni ndikati inini ndauta zvivindi inganzi mhosva kana kuti chii panapa inini ndarwadziwa ina rega nditore foni iyi yanga ichishandiswa manheru mumota ndopa ndakaenda kuwhatsapp vachitaura vaichinjana foni kuti mama natezvara wangu inini murume wangu vachitaura zvikanzi natezvara wangu iwe mukadzi wako unomujaidza anoda kurohwa stereki unomujaidza stereki vachitaura zviya mukadzi wako hana kana hunhu hana kurayirwa kwakabva vachitaura pai ndopa ndakazotarisa futi machati anga kutaurwa makuseni ndopakazotaurwa nzi atezvara wako kuudzwa feedback zvikanzi azorohwa zvikanzi anya anakirwa ndo zvaanoda ndopa ndakaenda kumba kwedu ndikanoripota hawana kuteera ende vanototi hatiteeri munhu besi kana waenda even ipapa pandakamudza murume ndakuenda kumbonomborapwa zvirunzi akadairo dhoreti anondidaira anga kuzotaura nagogo wangu wakandiperekedza inini last time muna January zvikanzi handiteeri munhu kana enda kumba kwawaenda handisi kuteera munhu bai iwe mwana wekwaMarichera tainzwa nyaya ndiwo uri kurwadziwa ndiwo uri kuwana matambudziko ndizvo saka way forward wati zviitwe sei inini hangu changamire ukama hwangu wasara neukwana hwemandiwe mwana inini ndaneta murume wangu hakwanisi kundidhifendawo ipapa pandakamusendera mafotos ezamu ndaruma akandiudza kuti wanakirwa
ende dai wanyatsa kupondwa manzo regai ndikuratidzei foto racho pikisa because murume wacho hapo ba chatikuda kunzwa ndechekuti iwe kumhangara kwawaita kudare kunoko wati dare riri kubatsiridza inende dare ngare ndibatsirewo pakuti mwana anoda kuchengetwa. Murume wangu akaramba kutoresa mwana birth certificate kusvika aende kuSouth Africa, aingotsika dzika aitopushwa nababa wacho kuti ende unotora birth certificate, mwana haana birth. Saka neti mwana achengetwa kundidhemeja kwawakandiita. Murume wangu kundibvisa kwaakaita kubasa, ndaienda kubasa, wabereki wangu achiti fana umbobata apa, ndaishanda kuOK Mathew site. Kana kuenda kubasa tichikutsvagira nzvimbo yekuenda kuchikoro, ndaida kuenda kuchikoro, akandisiisa basa rangu. Iwe uchadizwe kwanyamwe? Ini nangu ndanoita. Kana iye murume wangu achazoda nezvangu, ndafundikira panyawema, nekuti wabereki wangu achazongoya kunotorara kofini, nekuti ndanzwa nyama dzangu dzine marwadzo idzi. Ati nhasika iwe haukwanisi kuwataura kuti handichadiri panyawema. Kuti murume wako aripo apa mobva mataurirana kuti inini shamwari handichadi. Uri mtui baba iba. Haukwanisi kusimudza pamusha pako paunogara. Ndinetswa naye hanzvadzi yako tete wako uyu ndiri kuongorora nguringa kuti nditete wako ndomatata tete. Hauoni kudaro kuti murume wako ngaauye muchenesane murambane. Kwete kuramba pana bereki. Simuka kwete kuti mai wako, mai akabereka murume kana kuti tete kana kuti mai gurano kuti simuka handichakudi. Hakuna mutemo, hakuna chiwano chakadaro. Pamusoro ichanga ndizvo hazvo tingakwanisa kumira kuti ipi maunyawema auye. But vanhu vari purawo pachezvavo vari pamwe chete. Ini ndiritori ndega, ndiritori offside chaiko. Saka inini apa chandirongodaunga kana iye murume auye azoti ari kuda nezvangu, ende watogara wataura kuti hatiteeri, waenda kumba kwenyu, ndinotsvagawo. Saka chandirongoda dare ndonoshifta zvinhu zvangu. Kana murume ada nezvangu ati anonditsvagira kwekunogara, inini zvekunogara pamukova pamai wake inini handichakwanisi. Mwana ari piso. Unoona ne murume? Tine 1 and 2 years 5 months. Kari kwa marshera. Inyaya kuda yepi kai? Muridze nyaya. Yakuda kuti udze yepi kuti pamusha pako papisa apa. Ina handichakwanisi. Ungagone kuudza vamwenere kuti manzi kuti handichariba zvepamusha penyasi ri murume wako. Uye asi yakakuunza papanyawema. Handingakwanisi kuvaudza hangu babatira avo riri pamwe chete. Tinokwanisa kunzwisa ikojera vanombo. Ayo, hatisi kuti uri kunyepa baba. Nyaya yako navamwene natete hatisi kuti uri kunyepa kana namai guru. But tiri kuti awa haukwanisi kuvaudza kuti inini handichadi. Munhu akakupfimba ndiye. Akakuti ndiri kukuda yobva umuti ndiri kukuda ndiye. Ndiye happy ka. Saka happy ndiye waunokwanisa kutaurira kuti inini handichadi. Ndipo communication hapana. Pafona kandiudza kuti usasataure neni, ndakamusendera kuti ndaenda kuchipatara ndanorapwa pari kudiwa medication. Haanondipindura, akandiudza kuti usasataure neni, usandinyaudze. Akatombondibloka. Saka ito nana saka akabloka. Akazondiunbloka musuna apa anzoti masamona aenda kumba kwawo. Ndiwo pakavhura foni yake kuti muchitanga kutaura munokurukura. Aibva ati chii? Hapana zvaka akangounbloka chete, ndakangona kutarisa mastatus angu, asi kubva pesa apa anga akandibloka. Akandiudza kuti kana waenda kumba kwenyu waenda, handichatauri nezvatofara. Saka mai wemunhu toda yepika pana next direct kuti waramba nawo imi mubve mukati menyaya. Hamuoni kudaro? Bude. Woza muone kuti mashura munyika uyu akakuudzai kuti mai handichadi nezvenyu imimi. Handichakudii mai, tete handichakudii, mai guru handichakudii, ini ndakusimuka papisa pamusha penyu. Anofanira kuudza yepika. Hepi ndiye muridzi wenyaya. Kana imi manga muri vanachovhera. Tende taitarisira kuti musati matouya padare panapa mambotaura here nemurora. Murora mambokurukura here pamauya padare panapa mamboenda here paside nemurora muchimbotaura muchimboita mwenyi kuti murora zviri sei, mwiri iri sei. Since paya mamine 2 days mabva kunhamo pamadaiso mauya panapa padare aparambidzwi kutaudzana kawana panapa. Mambotaudzana here? Ndombotaura naye. Murora kubva kare kese. Chero ndikabuda pamba ndatobuda nditosiya tatoronga zvinhu zvakanaka. Musoro muri kuona uyu. Tisitaka inini naye tisitakaruka uyu. Aya mamwe akaita makala aya. Ndiye nyakutobudisa kuti tete wedzerai.
zvaramba kukwana chicho chitonyatsotowirirana chero pane chizvese kana grocery kana hembe kana chii ndinotenga ndompa uyu mainini uyu ndizve Murora wemunhu. ndizve roti grocery pagorosari ndopiwa Kuri hangu ko hembe kuri kwamusoro hando anombobvirawo ndiri aiwa isusu kutakaruka uyu ko hembe Zvobva kuna amweni. hembe ndikatoti wakandipa apa pawakauya apa Zvakauya hembe. nepawakambondipa futi ndichiri kuharare ndakachatakura mimba yemwana wangu pesa apa Saka dzakauya. saka tiri kuti iwe uri kuti murume hauchadi pamusoro baba wait Mira mai. tiri kuti muri kuti murume hamuchadi handiti ishe ndogona kuti hangu murume ndomuda ini nemurume wangu hatina problem pateigara kuharare tinowirirana asi ukangochaiwa foni chete yekuti mama wakuya zvatotanga kana kuti mama wakatonzi wasvika atotanga mamudzo autotanga utondiharasa saka uri kufunga kuti tidare riite sei iwe nyatsotitaurira kuti nditi ndauya kudare nhasi mandibatsira sedare ndibatsireni muto uyu so chimbotipa pfungwa dzako iwe kuti unzi wauya kudare kuti unyatsoti dare rakubatsira chaizvo ufunga kuti tikuite sei nendoda kuti vabereki vangu vabhadharowo pfuma then iwo ndirapisawo nekuti zamu rakaoma mukunze mukati rine chironda ruda urapa uruda pfuma wabereki kuti wabhadhara pfuma but iwe haukane pfuma kai Ndio kana baba wako ane mvume kukana pfuma kune mkwasha wake usikuona kuti uri kukwana pasiri pako here pepfuma hapasi pako Iwe enda pako iwe. iwe enda pako paurunzwa uri kuti awa vanhu vakwanya hwema wakutadzira kuti usununguke mwoyo wako unofanira kuitirwa izvi neizvi neizvi pfuma ndeya marichere marichere ane right ekutotuma munyai kana asina kupiwa pfuma ibasa ramarichere rekuripota kudare kunoku kuti nini ndakudawo twangu dare rinotomubatsira nyaya dzepfuma ndo dzedu chedzo asi nyaya dzekuchengetwa kwemwana dzinoitwa kudare ramajor street mwana anochengetwa kusvika akwanisa 18 years kana wakakuwadzwa iwewe natete uyo mupurisa ari kuita nyaya yayo inofanira kupfurirwa mberi then iwe wozodhimanda damage kukuwara kwaunenge wakaita because nhasi haukwanisi kuti akandikuwadza akandiruma zamu because nyaya ichiri kumapurisa itori nedhoketi Kiriko. itori nedhoketi ratisingakwanisi kuvharidzira kuti dhoketi iroro ngarimbomire isusu toda kuita nyaya iyoyo nyaya assault inoitwa nemapurisa isusu damage tinobvumirwa damage depend nedegree kudzika kweronda handi dhokota anoisa percentage yes saka ndo mapercentage ndio achachajwa nawo tetewo kukoti kwa major street Muchaenda ukoti. muchaenda kukoti kwa major street major street achatonga izvo zandito akadzosera mumapepa kune zimuzeta rapiri atodzosera mudhoketi riya nyaya ichaenda kukoti kwa major street yaenda kukoti kwa major street uyo otongwa major street paanotanga kuramba kuti handina chandakamuita major street anenge ane maaffidavit ekuti sei uri kuramba iwewe pane mapepa saka nyaya yako yakajeka iye ari kuti wakamuruma but haana magwaro ari kutaura kuti iwo une zvawakamuita even ari kuti ndakashingirira kutoti ndakashingirira zviri kureva kuti iwo hauna zvawakamuita iwe asi iye ane zvaakadini zvaakakuita so nyaya yenyu yakajeka kukwadzwa kwawakaitwa nyaya yenyu yakajeka ngaitwe nezita rapi wozobhadharwa damage rako after kana mupurisa asina kubatsira unoenda pana IC crime kuti ndine nyaya yangu iri kutsikwa nemupurisa anonzi ningi anobva atomhanyiswa musiwo nyaya yemwana kana asiri kuchengeta mwana mutemo wenyika kana asiri kutoresa mwana birth certificate imhosva icriminal case haabvumirwi kuramba kutoresa mwana birth anofanira kuchengeta mwana wake kusvika akwanisa but nyaya iyoyo inoitwa kudare futi ramajor street isusu panapa tingatokupe tsamba yekutsigira kuti pane munhu ari kukanganwa kuchengeta mwana mutondedzei ototondedzwa nedare ramajor street kuti mwedzi wega wega unofanira kupota uchipa mudzimai uyu mari yakati ndo basa redare ramajor street rekutondedza vanhu vanokanganwa handopanzwisisa tinodzipatsanura nyaya dzedu isusu tinodziita zamarishera dzepfuma tinodziita ndedzedu idzo asi dzekuti kuchengeta mwana ndedzekudare ramajor street dzekurumwa kwako ndedzedare ramajor street panapa tokubatsira nedamage raunenge wakakuwadzwa wapanzwisisa
saka zvauda kuti tikubatsire pamusoro pekutaura kwandaita zvauda kuti tikubatsire sedare redu rechiwano zvedu ndizvo. Ndachinoti mundibatsirawo ndonotora zvinhu zvangu. Woda security unorongedza zvinhu zvako pasina kuvhundutsirwa kana kuita sei, ndizvo zvinhu zvako unozviziva. Apo tinokubatsira zvakanyanyisa. Mapanzisa mai ari kukumbira kuti ndokumbira kuda kurongedza zvinhu zvangu, musahwandise zvimwe zvinhu zvake handiti, because akazodzoka zvepanapa achiti ndashaya zvimwe zvinhu zvangu wozi nyaya ikake chituka. Last time makauya here kudari mwana wenyu ndiye akauya ndii ima hamuna kuuya, waita futi izvozvo zvekurowana vachiita sei vachididi. So tiri kumuda musi wa 16 tinodari musi wa 16 yepi ngauye musi wa 16 kudari akiliyana nemukadzi wake wapedzerana ipapo musi wa 16 mufonerei kuti chiuya mukadzi akurongedza zvinhu zvake chiuya kunoko asarambe wochenesana nemukadzi wake zvopera. Kozi pakati pe1 or 2 pakaita anoti handichadi dare redu haribvumiri kumanikidza kuti iwe bvuma. Kozi tinonzi tiri kupromota kupondana kwavanhu munyika kuti vanhu vaurayane. So pakaita munhu anoti hangu eke handichadi, hatina masimba isusu ekuti bvuma. So uda kurongedza rini zvinhu zvako kana kuti uda kumirira hepi kuti auye orongedza hepi apa hausuda kumirira kuti ausitodaba Nasika na mangwana. yautozidare riri kutera mfunzo ungatoipana Muda yemba ndina kana yembe no dzekupfeka. problem. asi vanokurwisa here ukaenda wega. Vanondirwisa. Kozi wakati panapa autokodzeri kugara panapa. Aiwa, wabereki wangu wanozoya unotora ndaa kofi wangu kwasongobvuma. Zvafanana kana ipo wacho akabvuma kuti mukadzi wangu ndomuda handicharwi. But aisvika achindivhundutsira ndokurowa wewe. Uri kufunga kuti ndotya dare ramushure kwa mushonga. Izvozvo handityi dare rekwamushonga. Maaudios arimo aitotaura kuti handito. Dare harityisi haro asi mutemo ndo unotyisa. kwete dare Isusu hatityisi vanhu izvi asi dare ndo rinoita semutemo ndo unotyisa. Kurowa munhu imhosva munyika yeZimbabwe. Mupurisa ari kuita nyaya ndere batsira uya arongedze zvinhu zvake mupei security handiti anotohembe dzake mupe mukabva pano motaurirana nguva kuti ngatisangane pakati moenda momubatsira kuchenyu kungomira muchiona iye ari kurongedza zvinhu zvake sematauriro ari kuita. Mapanzwisa mai musazoti dare redu ndo rarambanisa munhu ndo rakauya kurongedza uye akumbira security kubva kudare kwedu handiti satitenderwi kurambanisa vanhu tobvumirwa kuyananisa vanhu. Tatoti akazouya hake achirongedza murume wake aripo makutozvityoka orongedza murume aripo ari murume akakwana anozouya achizondipengera murume wake ndeuchu uyu mukadzi uyu ari pakati uyu dai mamanzwa foni yavhura toti iwewe Rizi handina kuinga iwewe pano hausiriwe hepi ndiwa ndakavinga pano pandakasenderwa ini zvazvatepiwa zvezviya hepi ndiwa ndakavinga pano zvityoka kuti uyu anosvika hanzi iye akatotaura pafoni zvanzi hepi ndiwa ndakavinga panapa iwewe Rizi hausimbori munhu ndakavinga pano hausi security yangu inonditarisa kuti waendepi handimaona iye achidaro saka ndiri kuti ko imi madi kungosimbisa pekuti chii murume ngaauya nditi kana auya uyu mumbomupawo hembe dzekupfeka ada hembe dzekumbopfeka inini pakafonera murume akati izvoni kwanzi ndichamborongedza hembe dzokofanopfeka handiziviwo marongero avazoti avakumba kwavo handichambotora hembe shoma dzokofanopfeka achiudza murume kudaro naye saka paenda ndikuti madi kupasira mimi kuti murume omhanya ake ouya vanhu vopedzerana ava panoti nini ndati munhu enda mouya marichera ano chekutaura futi pamusoro pahepi handiti ndo paanenge arubva ataurawo automudawo marichera ndaromuda marichera ausomuda repe atimazvona saka marichera arikumuda. So musi wa 16 zvinobva zvabatsira kuti marichera aripo, marichera otaurawo zvaanoda kutaura then iwo bva wapiwa mukana wekuti utaurawo zvauda kutaura.
Haoni kudaro. Unenge wavharira marichera kunze. Ukati nhasi kana kuti mangwana ngaya hande tunorongedza. Unenge wakanganisira marichera zvakanyanyisa. Ndingodowa hembe dzangu. Ozorongedza auya. It's okay. Yeah. Asa ukwanisere kunotora wangakurwise futi. Saimi mapurisa. Itai kuti atore tuhembe twake twekupfeka. Asi zvimwe zvese mikwende ese ngawamirire hembe chete. Handiti? Musazotendere kuti arongedze twese banga angotore mbatya dzake dzekudini. Ndizvo kamai. Mbatya dzake dzekupfeka badzi. Oenda hake kwamarichera kwadana musi wa 16 wouya padare panapa. Muzvinzwa sina nsinga pasi izvo zviri zvapaswa nemi nani. Muri kuzvityauka. Aiwa ina ndikoba ipapa. Isusu hatisi kupasisa. Isusu kana na tete muri mahapo nokunesana nditi. Zvise zvataurwa tisinei nazvoba. Vanesana na tete. Anonesana nemurume nyangoda achizoti wanyawarohwa. Anonesana nendatori kuHarare. Inini vandapasa kuti zveshuwa mupurisa uyai mubatsira rongedzi papa ndipo. Tati isusu hembe dzake dzekupfeka. Kwete zvimwe baisi. Upe hembe dzake dzekupfeka. Zvanga ataura kuti ndinobva ndarongedzawo mikwende yangu ngambomire kurongedza mikwende. Mupe mbatya dzekupfeka. Pamusoro chero dai anga ari kuti mukwende ndeyawo. Andine kana nazvoba nditori nei nazvoba. Ndezvawo. Kana kasiya musina kana gumbeze rekufuga ndine nazvo imba yawo ndezvawo. Indiri pakuti bedzi inini handisi kutsinira kuti mimati chi yaende kotora hembe. Anaonesana na Happy, anaonesana na mai va Happy nyadzisai changaka. Anesana na Lizi tete vake. Andikuzvona. Saka ndipo. Mukazi munhu wanofana kurambana wega wari 2. Bate kuti notora hembe chichi inini handipo ndepenyi. Because kana ari mwana akakwana nepfungwa 5 chedzo anosvika zveshuwa achipenga kuti mukadzi wangu ari pendiri kumuda panapa. Anopa musoro ndimbobatsire imwe nyaya. Tiri pakumba vandati mai nini hana undidaira. Chiro pangwa chino kataura akudairi zveshuwa. Anazopedza hangu iya yekuti mubvunze kuti handimutengerere zvinhu here. Kana ndikauya hembe idzi grocery iri. Chiro murume akachishanda. Ipapa ndakati muri hembe uyu totoshona ndiyo nyakutakura. Ndikati 5 liters yemafuta, 2 kg yesefi, omo, 5 liters yebeans. Isipo dzogesa handichazivi pamwe ndo wangatoti 1 kana kuti 2 asana mbowa pa 1 ba. Isipo dzogezesa zvimasupu zvekuisa mumuriwo zviya. Chimwe flour 2.5 iye yato inowanikwa kuSouth iya. Ndikarongedza paper bag yemasweets nemabiscuits. Ndikarongedza zvangu ndikavapa. Handimbosvaga kuti kana adai ndisipo ndikasimuka ndikanota 5 madzi ndisipo. Haambotaura haatauri neni. Papa Maricha. Handimbozvitsvagi nechiri muroora wangu. Haatauri neni. Handimuruzvona. Handizvitsvagi izvozvo zvokuti ine asingatauri neni kuti ndasvika ndikatosvika tichitofara tese kutofara. Pasina kana mazuva pasina kana mazuva. Nyaya tiri kutaura muri kuinzwa here baba? Tati isusu kutaura kuri kuita mwana wenyu kuti inini murume ndakusimuka pamba. Murume ndashungurudzika pamba pani. Panyahwema. Tiri kuti isusu timirire musi wa 16. Asi kwenguva dzinedza ngaambopiwe mbatya dzake dzekuti dzekupfeka pamiri pake dzekuchinja. Musi wa 16 modzoka pana. Mobva maronga pfuma yenyu. Handiti? Moronga pfuma yenyu. Pamwana 1 anoroorwa. Kana mama kachaja mashuga hapasisina kana warambana. Pachiwano pedu pane pakungobhadhara ng'ombe idzodzo nembudzi nei mbocho yembudzi nedenza nemombe homai nemukono wababa nemombe inoperekedza zvapera. Hamusina zvimwe zvamuchapiwa mwana aroro then wochengeta mwana wako kusvika 18 years basi. Hamuchachaji masutu kuti mamusati mapiwa masutu kana watonzi warambana hapachana baba. Changamire ndoda kuti pangojeka ipapo. Inyaya ifana unga yepewacho aripo. Saka zvamati musi wa 16 ndofunga ndopa tichangopedza. Inini mwana uyu handina kumboti ndatadza kumuchengeta. Handisi munhu anotadza kuchengeta mwana wangu. Ende tatatomuendesa kuHarare kuti aende kubasa. Anoshanda ikoko akamuteera.
akamumitisa. Mwana wangu achitaura mashoko akati kundimitisa kwaanga aita akatonditi iwe bvisa pamwiri ipapo. Ndine mukwende wenyaya naHappy. Ava handini kwanisa kutaura navo ba, handina chandokwanisa kutaura navo ba. Ende pfuma yake kuti kana dai ndiri murombo handipfumi nepfuma yaHappy be. Ndiri kushanda zvangu, ndizvo zvandichashanda nazvo. Handimboti ndingakwanise kuti vanganditi handivandisimudza kana kuti pane zvavanokwanisa kundini nechinangwa chandinacho mukurarama kwanguka. Ini ndiruda Happy musi wa16 ava ngavaita havo arrangement yavo yekuti Happy auye ndiyo handichapa mitoro yacho. Saka tosangana nyaya musi wa16 pasina kukundikana Happy ngafulaya auya apa sakafika padhuze apo iri nyaya iperi maita henyu tosangana musi wa16 saka ngacho atidzokeri chine bheri ya society Discuss TV, inonakidza zvikuru.